kamwenje kangu aka ndoda kabvire, kamwenje kangu aka ndoda kabvire, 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 kasavande mumbiya ndoda kabvire, kasavande mumbiya ndoda kabvire, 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 handidi kukadzima ndoda kabvire, handidi kukadzima ndoda kabvire, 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 kabvire she asvike ndoda kabvire, kabvire she asvike ndoda kabvire, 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 kabvire. Amen. Mwari muri zuva redu, munopenya pauzuru, munovhenekera mweya, munotiratidza nzira, munotipa ngoni dzenyu, munotipa noutsvene, munopa vanonamata izvo zvinokomborera, rukomborero rukuru, rukomborero rwedenga, kuna vanovimba nemi, vanoziva rudo rwenyu. Mwari muri nhovo yedu, hatidzitye mhandu dzedu, dzose dzinokundwa nemi, tigogara norufaro. Munotipa ngoni dzenyu, munotipawo utsvene, munopa vanonamata izvo zvinokomborera, rukomborero rukuru, rukomborero rwedenga, kuna vanovimba nemi, vanoziva rudo rwenyu. Amen. Verse 31, Roma 31 kusvika pa35. Panotaurwa pachinzi, ipapo Jesu akati kwavari, usiku huno imi mose muchatiza, nokuti kwakanyorwa kuchinzi, ndicharova mufudzi, boka ramakwai rigopararira. Asi mushure mokunge ndamuka, ndichafanotungamira kuGarirea. Petro akapindura akati, kunyange vamwe vose vakabva vakatiza nokuda kwangu, ini handizoiti izvozvo. Jesu akati, ndinokuudza chokwadi kuti usiku huno chaihwo, jengwe risati rarira, uchandiramba katatu. Asi Petro akati kwaari, kunyange ndichifanira kufa nemi, handingatongokurambai. Vamwe vadzidzi vose vakadarowo. Amen. Zvikanzi Jesu anotaura kuti Petro achamuramba. Kune vanonzwa chirungu, ndinofunga kuti ndakaita zvakare chidzidzo ichi muchirungu. Chino musoro mumwe cheteyo wokuti Jesu predicts Peter's denial. Mungonotariswa, ndinofunga kuti ndo musoro wenyaya yacho, asi iko zvino izvi ndiri kupa muchishona ndichingonanga pana mamwe mazwi. Chidzidzo chakakura chekuti tinokwanisa kutoisa kana zvimwe zvidzidzo 6 kubva pachiri, asi panhasi uno ndiri kungokupai chidimbu, tingangoti ndiyo introduction. Handizivi kuti ndichazochidzidzisa futi zvakare here kana kuti kwete.
Asi ngatitarisei kuti pari kunzi chii. Pari kunzi Petro uchamuramba. Asi makaenda pavhesi 33 zvinonzi kunyange vamwe vose vakatiza nokuda kwenyu, ini handizoiti izvozvo. Uri kubanzwa? Pari kunzi muchatiza. Kutiza kwacho kuita sei? Ndiko kuramba kuri kutaurwa naIshe wedu Jesu Kristu. Asi inzwai kuti Petro zvakataura, akati vamwe vose. Ko vamwe vose vakatiza here? Vakaramba Ishe wedu Jesu Kristu here? Hongu, nekuti ndizvo zvinotaurwawo pana vhesi 35. Pachidimbu chekupedzisira chavhesi 35 panonzi vamwe vadzidzi vose vakadarowo. Kuramba Ishe wedu chinhu chatinoita zuva nezuva, nokuti Ishe wedu Jesu Kristu wakanga uri muprofita panguva yake. Wakauya wakamirira manzwi avaprofita. Iye wakava shoko ravaprofita. Ndiro shoko rimwe chetero rakatiunzira murayiro kuburikidza naMozisi. Ndizvo zvinotaurwa kune bhuku raRevelation kana kuti zvakazarurwa. Nekuti zvinonzi mweya waIshe wedu Jesu Kristu ndiwo mweya wavaprofita. Muri kubanzwa? Zvichireva kuti shoko raakauya naro ndiro raakanga akamirira vaprofita. Naizvozvo muprofita wenguva yedu nyangwe nazvino. Chandiri kuda kutaurira kuti muprofita wenguva yazvino ndechekuti tinomuramba here? Tinoramba inzwi ravaprofita? Ndonyaya iri papo. Zvikanzi usiku huno zvinoreva chipo. Zvikanzi kana rima rasvika, imi mose muchatiza. Hama adiwa, handisi kutaura rima reusiku, ndiri kutaura rima rekuti zvichida tinenge tane upenyu hwedu huri munjodzi. Rima rinenge ratibata, zvichida tiri mumabhizimusi, tiri muzvinhu zvatinobata nemaoko. Asi panze kuti tirambe tiri muchiedza pakuita zvedu kutengesa kwatinoita kana tiri pabhizimusi redu, zvida tiri kuchikoro kupindurana nekutaurirana navamwe kwandinoita, zvichida tiri mukereke chaimo, tiri kupinda musangano wokuti zvinhu zvechechi zvinofamba sei. Pane nguva dzatinobatwa nerima. Zvikanzi nenguva iyoyo mucharamba shoko raMwari, mukaita zvamunofunga mumisoro yenyu. Zvikanzi munosendenga inzwi raIshe wedu pasarudzi, moita kufunga kwenyu. Ndizvo zvekutaurwa. Hazvisi kureva kuti Petro ndiye akaramba chete Ishe wedu Jesu Kristu. Jesu ari kutotaurira isusu panguva ino kuti tinomuramba nguva nenguva. Totendeuka sande yasvika, taakukereke, taakuti Jesu Jesu. Zvikanzi munogoitireiko kunditi Ishe? Munogonditi ndiri Ishe wenyu sei? Munonditi ndiri muponesi wenyu sei kana muchindiramba? Nekuti Ishe wedu ishoko ravaprofita. Ishe wedu ndiye murayiro. Muri kupanzwa? Zvikanzi zuva nezuva munondiramba. Kana tichitaura nemuchirungu tinoti betrayal kana kuti denial. Kubetreya munhu kuita sei? Munozotaura mega nishona, ina handisi kugona kudurudzira panguva ino, handisi kugona kuzvidudzira. Zvikanzi akataura mashoko avaprofita pavhesi 31. Ndicharova mufudzi. Mufudzi ndiani? Ndiishe wedu Jesu Kristu. Kana mufudzi arohwa, chii chaitika? Boka ramakwai rigopararira.
Zvakaitika here izvo? Hazvina kuitika. Zvikanzi pakawa mufudzi, vose vakanoungana mujerusarema vachitya vachihwanda, vamwe ndo vakaenda kumisha yavo. Boka ramakwai raifanirwa kupararira. Makwai aya akanga asvitsa 0. Makwai aya akanga atungamirirwa kwemakore 3. Hasingori makwai ana zvava zvimakondobwe. Saka kana zvava zvimakondobwe, zvava chii? Zvava vaprofita. Ndo zvinomiririra gondobwe. Kunzi uri gondobwe zvinoreva kuti wava muprofita. Wava chii? Wabve 0. Wava mutungamiriri wemamwe makwai. Gondobwe rinofanirwa kumirira murayiro waMwari. Gondobwe rinouya neshoko raMwari kuvanhu. Izvi zvakaitika here? Kwete. Vakandoungana mujerusarema kusvikira mweya mutsvene wauya. Asi ndizvo zvakanga zvataurwa naJesu here? Nekuti Jesu akataura akati, asi mushure mokunge ndamuka ndichafanira kutungamirirai kuGarirea. Garirea ndiwo wakanga uri musha waIshe wedu Jesu Kristu, nekuti aibva kuNazareta. Makada kudaro, Garirea ndiyo Kapenaumu kwaaishanda nekugara. Garirea ndiko kwakanga kune kagungwa kaleki kainzi Garirea, kaaigara pedyo nako achiwanzodzidzisa ari pedyo nako, kwaaishanda ananiko, ana Peter, ana James, vanakomana vaZebhedhi navanakomana vaBhajona, vachiita zvokuraura. Ndichaenda pachidzidzo chekuraura ichocho mumwe musi, asi nhasi uno tingori papa. Asi izvi zvose zvandataura pamusoro peGarirea handizvo zviri kutaurirwa. Garirea nderevanhu vari murima. Ndipo pamunofanirwa kubatisisa papa. Kubvira pakutanga kwake kunzi Jesu akuparidza, zvikanzi wakatanga nekupfuura nenzvimbo yaNafutari neyaZebhurini paGarirea rerima. Naizvozvo kuti mapoka aya, magondobwe aya, panze pekuti abude achiparidza shoko, vakanonohwanda mukati memba, vakutya kubatwa. Asi ndo varume vaya vaiti aiwa tinofanira Ishe wedu Jesu Kristu. Hongu vakanga vataura chiprofita chakanaka, vasingazive kuti vanorevei chii, nekuti vaiti vanofana Ishe wedu Jesu Kristu, zvichireva kuti vaizofa nekumumiririra. Asi matauriro avo havana kuziva kuti vari kutaura kuti chii. Vaizvinyengera vachiti panguva yekufa kwedu kwaIshe wedu Jesu Kristu, ivo vanenge varipo vachimurwira. Handizvo zvakaitika. Uyezve vakaramba shoko ravaprofita rakataura kuti ndicharova mufudzi, boka ramakwai rinopararira. Kana vakaramba shoko ravaprofita iyi rakataurwa nokuda kuna Zekaria here 13:7, handichaziva, asi munokuzvitarisirawo mega. Kana vakaramba shoko iri zvinoreva chiiko? Iro rataurwa naIshe wavo, zvichireva kuti panguva iyoyo Jesu asati atombotorwa navaprista neboka rakatumidzirwa navaprista kuti rizonomutora, ava vake vakanga vatomupandukira kare. Jesu wakanga watova oga. Muri kunzwisisa here vanhu? Ava vakafa. Asi imi vandinotaurira iko zvino ndimi muri vapenyu.
kuti shoko munaro, asi munotiza pashoko here ramakanzwa, ramakadzidza, ramunoziva nemurau wamunoziva nguva dzose, muchiita zvinhu zveupenyu. Munombosendeka murayiro pasaidhi here? Mumboita zveupenyu, mumbopfeka seta. Ndiyo iri kunzi nguva yerima yatambotaura, ndiwo usiku huri kutaurwa naicho uri kuti usiku huno pakangosvika pakati pedu tiri mukereke muno, chinongonyangadza tinoona vamwe vatopinda muusiku kare. Vamwe vakangotadzirwa zvishoma, tinozonzwa namashoko avo anenge agumira maari kuti uhu usiku. Kutuka kwavo nemifungo yehuroyi yekuda kukuvadza mumwe. Muri kuzvinzwa ka? Zvikanzi hamutane kusendeka Mwari pasaidhi, hamutane kusendeka Ishe wedu Jesu Kristu pasaidhi, kuti muite zvinhu zvenyu zverima. Nokuti kwakanyorwa kuchinzi, ndicharova mufudzi, boka ramakwai rigopararira. Zvikanzi kana mufudzi akangoiswa pasaidhi mbichana, imimi maita sei? Makuita zvenyu zverima. Makangobuda dhoo remuchechi, makuita zverima. Zvichida kana mutorimo mukati mechechi chaizvo, muparidzi ari papuripiti achitaura, imi muri mukati merima, mukati mepfungwa dzenyu nemumwe menyu, muchizevezerana. Kukereke iungano. Kereke haidi vanhu tu. Kereke inoda munhu hwame, iwe naMwari noMweya Mutsvene naIshe wedu Jesu Kristu. Nebhaibheri rako muri vanhu vashanu vakakwana kereke. Kutizongoenda zvedu kwatinoti dzimba dzekunamatira idzi dzatinonoungana navamwe, ukoko tinota kungoenda zveri kungozadzisawo kuti tionana navamwe. Asi kana uri wega ndopaunobatwa kereke. Kana wakazvipira, zvakaoma kuti uzvipire pane ruzhinji, nokuti munotongana, munosaizana. Muri kuzvioneka zvokuti vamwe venyu munonyara kuzvipira pane vamwe, dzimwe nguva vamwe venyu munozvipira zvekushamisira, zvokuda ngonzi mukudzwe navamwe. Asi kana uri woga, ndiwo nguva yekuva naJesu, yekuva naMwari, yekuva noMweya Mutsvene, yokuva neshoko raMwari. Newewo uripo mobva maita vashanu, makakwana kereke yenyu. Ndizvo zvinodiwa. Zvikanzi ndichafanira kutungamirirai kuGarirea. Saka rima tinofanirwa kuritya here kana iye Ishe wedu achititungamirira? Ivhesi 32 and 3. Kwete hatingatye rima, nekuti Ishe wedu ndiye anotitungamirira. Ishe wedu ndiyo ngirozi yakanga iri murazvo wemoto paaitungamirira vaIsraeri. Ishe wedu ndeyekuti kana hondo ikabva neshure kweboka revana vaIsraeri, ainopinda pakati pavavengi navana vaIsraeri. Ndiye gore raitungamirira vana vaIsraeri masikati, nomurazvo wemoto waitungamirira vana vaIsraeri usiku. Ndiye muchengeti wedu. Ndizvo zviri kutaurwa panapa. Muri kuzvinzwa? Ndinokutungamirirai kupi? kuGarirea. Garirea rine vanhu vechi? Vanhu verima. Naizvozvo mufanirwa kuita zverima kana masangana nevanhu verima. Kana kuitirana rima pakati penyu, imi vatete, vimbai neni, nekuti pamunenge muine ndiripo. Ndizvo zviri kutaurwa naJesu Kristu.
Muri kuvanzwa, vimbai naIshe wedu Jesu Kristu, nyangwe mapinda panguva dzerima, rambai muri muchiedza, rambai makamira pamurayiro, rambai makamira pashoko raIshe wedu Jesu Kristu, rambai muchirangarira zvamakanzwa nezvamakadzidziswa. Ini ndingati ndiri mudzidziswa muri, asi hakuna mudzidzisi unopfuura shoko raMwari. Hakuna mudzidzisi ungapfuurani Ishe wedu Jesu Kristu, nekuti shoko rinotaura kuti kune mudzidzisi mumwe chete, ndiye Ishe wedu Jesu Kristu, nemurayiri mumwe chete, ndiye Mweya Mutsvene, naBaba vamwe chete, ndivo vari kudenga. Kana ndichiwedzera ndinoti neshoko rimwe chete ndiro Bhaibheri ramakapiwa, rakazara, kwete New Testament chete, kwete Old Testament chete, zvose pamwe chete. Munofanirwa kunzwa Mwari achitaura kana muchinzwa Bhaibheri. Ngatisikipei vhesi 33. Vhesi 33 ndiyo yatatanga nayo, yokuti Petro akapindura akati, kunyangwe vamwe vose vakatiza, nokuda kwenyu ini handizoiti izvozvo. Vhesi 34, Jesu akati, ndinokuudzai chokwadi kuti usiku huno chaihwo, rima kana rasvika, jongwe risati rarira, uchandiramba katatu. Muri kunzwa chishona? Munonzwa shona? Ndakaenda nekuchirungu, ndizvo zvimwe chete izvo zvandiri kunzwa izvo. Ndinokuudzai chokwadi kuti usiku huno chaihwo, rima risati rasvika, kana kuti rima rava zvichida vanga vatoo murima, nguva yekuzobatwa kwake, yekuzoenda achinobatwa kwake, vanga vatoo murima kare. Ndo zvatinotenda, ndo zvatinonzwa. Asi inini ndimi mandiri kuti rima risati rasvika, imi munenge matoita sei? Munototanga kumuramba rima risati rasvika, nokuti munoziva nzira dzerima. Kana maona mumwe muri kutaura naye kuti akuenda murima, imi mobva mamutangira pamberi, kumuratidza kuti nemiwo muri venyika, munozvinzwisisa zvenyika. Hamudi kurambira pachiedza kuti vaya vari murima vaone kuti imi munoita zvinhu zvechiedza. Munokurumidza mapinda murimba, nyangwe chiedza chichiripo, munochisendeka pasaidi. Jongwe risati rarira zvinoreve chii? Andika jongwe ndiro rinobata muromo, ndiro rinobata chii? Aiwa, kubata jongwe muromo ndiyo saying yedu, ndo chirevo chedu kaicho chekuti kubata jongwe muromo. Asi jongwe richirira rinoreva kuti chiedza chouya. Zvikanzi uchandiramba katatu. Koi Petro paakazonzwa jongwe rorira akaita sei? Handipo here paakafunga kuti zvokwadi ndaramba Ishe, akachema kanokumbira ruregerero, akazviramba akaita sei? Akatambudzika mumwoyo make kuti zvandambenge ndataurwa naIshe kuti uchandiramba, ndazviramba. Zvaakambenge ndataura kuti ndichamutiza, ndikati handimutizi. Asi musapa mhosva kuna Petro, musingatarisa vamwe vadzidzi vakangoita zvimwe chete izvozvo. Zvinototura kuti chiedza chidzoke kuti tizive kuti tanga tiri mukukanganisa. Nokuzvona, kana chiedza chisina kudzoka, kana tisina kurangarira shoko raIshe wedu Jesu Kristu, kana kuti raMwari, hatingazive kuti takanga tiri murima. Zvino kana mukarangarira shoko raIshe wedu Jesu Kristu, muchaita seiko? Hamungachemi here zvakaitawo Petro kana kuti Sifasi?
Munochema hati, mukumbira uregerero, muti takanga takanganisa, hatina kukuteererai, takaita zvatinoda nemufungo yedu, tiregerere handi. Ehe, kuuya kwechiedza kunokonzera, kune vanotenda, kunokonzera dambudziko mumwoyo. Zvikanzi mumwe akanga ati bhizinesi rose raakaita akawana mari yakawanda zvakare, but akaiwana ari murima. Zvikanzi chiedza pachakazouya, paakazoziva kuti zvinhu zvose izvi azviwana nerima, akaita sei? Akazvirasha, akasara angoo munhu, akafamba akadaro, akati Mwari, ndoda kutanga kuita zvinhu zvose nechiedza. Kana kuri kubudira pamwe, ndinobudirira nechiedza, kwete nerima. Ndiri kunzwa kuti mazuva ano pane vaprofita here kana kuti vafundisi vari kunetsana pamusoro pekuwana zvipo kubva kuna achivhayo. Inyaya iri kutaurika iyo. Zvikanzi vamwe vafundisi vedu vanoti kana vakurerekera hurumende vopinda murima. Chinhu chiri kuitika ichocho. Vanenge vachifunga homwe dzavo, vanenge vachifunga zvavanowana. Asi kana chiedza chauya, vachazoonekwa here kunzi ndivo vanhu vaMwari chaivo. Chinondinetsa ndechekuti vari kunzwa vanhu vari kutaura pamusoro pazvo izvozvi, asi vatendeuka here iko zvinezvi? Ndopavachazotendeuka kana mumwe munhu ane chiedza auya here? Chambovabata kuti varambe vari murima iko zvinezvi kusvikira munhu wechiedza achiuya? Chii? Aiwa, tinoda munhu anoti akatsiurwa neshoko raMwari, otendeuka, ogamuchira chiedza. Hatiri munhu anozonyengera, nekuti huchave hunyengeri mangwana kana makuzviita. Makuti aiwa, zvinhu zvatakawana kuna vaMugabe, zvinhu zvatakawana kuna Mnangagwa, zvinhu zvatakawana kuna Chivhayo, hatichazvida nekuti paita mumwe munhu pamberi penyu apa. Hunenge hwava hunyengeri, munoda kubata meso aniko? Iye ari pamberi penyu. Tendeukai nguva ichiripo. Tendeukai magonhi edenga asati avharwa. Verse 34, tichiripa verse 34, tapedza kutaura zvejongwe. Jongwe rarira. Zvikanzi uchandiramba katatu. Ipapo ndipo ndinoda kuti mubatise, uchandiramba katatu. Kana zvinzi ukandiramba katatu, uchandiramba katatu, zviri kureva kuti ucharamba Mwari, ucharamba Ishe wedu Jesu Kristu, ucharamba neMweya Mutsvene. Muri kunzwa? Waramba vanhu vatatu, iwe wasara neBhaibheri rako, pasina Mweya waMwari, pasina Mwari pachake, pasina Ishe wedu Jesu Kristu. Ichiri ungano tsvene here yauri? Nyange uchienda wakabata kaBhaibheri kako kuchechi mazuva ose, nyange uchigara uchiverenga kaBhaibheri kako, ichiri ungano tsvene here yauri? Uchiri kereke tsvene here iwewe? Uri kungopinda nani namapepa? Varidzi vekereke vasipo, Ishe wedu Jesu Kristu haapo, Ishe Mweya Mutsvene haapo, Mwari Baba haapo. Ndio kunzi uchandiramba katatu. Ndinoziva kuti vazhinji venyu vaKristu, kunyanya 100% yenyu, amene kana pane imwe percentage inozosara, asi pa 100% yenyu ipapo munoramba Ishe wedu Jesu Kristu katatu.
muchirambawo naMwari, muchirambawo neMweya Mutsvene. Hatichikurumidzai kupedzisa, asi Petro akati kwaari, kunyange ndichifanira kufa nemi, handingatombokurambai. Vamwe vadzidzi vose vakadaro. Zvakanaka chaizvo kuti tifire pashoko. Mwari ngaakupei simba rekufira pashoko raMwari. Ngaakupei simba rekufa mumweya, muri mumweya waMwari, kufa muri pana Ishe wedu Jesu Kristu, muchitakurawo muchinjikwa yenyu nguva dzose, kufa muri pana Mwari. Naiwo mashoko mashoma anhasi, musi wa4 Chivabvu 2025. Ndoti Mwari ngaakukomborerei, agare nemi, agova nemi. Ndinokuropafadzai muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Amen. Amen.